Damira pamberi pedara mambo Mutasa. Damira pamberi pedara mambo Mutasa. Zvesa ndezvechokwadi. Ndizvo ndataura ndezvechokwadi. Pachabatwa nemhosva. Ikanye pachabatwa nemhosva. Warari batsirawo. Wamubatsirawo. Uyu ndiani? Inoki Mutigwa. Inoki Mutigwa. Never Mutigwa ari. Ndaura inyaya. Pamusoro shangana. Yes. Ini inonzi Inoki Mutigwa. Mwana wa Jiki Mutigwa. Kandi mwana wa Jiki Mutigwa, Jiki Mutigwa akauya kuchisanza 1978 achitsvaga nzvimbo kugara nguva yehondo. Paakauya muchisanza village 13 akatsvaga nzvimbo akaiwana kuburikidza nemasabhuku anga aripo. Sabhuku ainzi Mujati nguva iyoyo. Saka sabhuku Mujati akapfurwa munguva yehondo 1978 iyoyo. Apfurwa nguva yehondo akanga aine mumwe aigara futi muvillage. Saka zvadaro kwaba wakawana nzvimbo, wawana nzvimbo ndobva wapiwa. Vanga vai madzimai avo maviri. Zvikana sabhuku nzvimbo dzandinadzo zvaone madzimai maviri, ndine imwe nzvimbo iri uku, imwe nzvimbo iri uku. Asi zvakana uchidzida dzakadaro, kwaba wakati ndodzida, vakapiwa nzvimbo iyoyo nasabhuku, vakagara. Hondo yese ikapera varipo. Mai vakafa 1992. Muchivanhu chedu tinobvunzana kuti pane here anga akakweretawo kana kukweretwa nemufi. Hapana akataura. Baba wakafa 94. Takabvunza zvakare, pane here anga akakweretwawo kana kukwereta mushakafu. Hapana akataura. Then come 2005 pakabuda nhau yakuti inini ndini ndakapa baba wenyu vekugara. 2005 ndobva yatongwa naHeadman Medani. Yatongwa ikanzi nzvimbo ndeyaMutigwa, yanga yabva kwasabhuku. Sabhuku akati kana kuri kwokuti vari kuramba ndoenda kwamedzani. Yaenda kwamedzani ikataurwa, pakapiwa judgment. Yachinzi nayo papiwa judgment. Papiwa judgment 2005. 2005 come 2017 ichibva yazobva nhau yakubva kumusoro kwaDA. Akauya Mr. Kapenzi, wauya kudaro, wakauya na Samunguri, wakauya ndobva wataura nemuzukuru. Waya ndotaura nemuzukuru ndokunzi imimi apa hapasi penyu ndepasabanduti. Muzukuru akati aiwa sekuru aripo ndo vakanditi gare pano ndokuda kwekuti wari kubasa. Muzukuru akagara come 2000 ipapapo iwo akati vanozonga after 2 weeks. 2 weeks yandi vana bva kutauni kubasa, ndichi vana yakubva wamirira. Ndavamirira hawana kuya, ndakaita mwedzi wese ndakamirira kuti vanodzoka, hawana kudzoka. Ivo ndadzokera kubasa. Ndadzokera kubasa 2018 waibva wayabva wapisa muzukuru. Wapisa muzukuru isakati zvirombofamba sei? Nekuti kubva 2005 kusvika 2017 pane nguva kuti iapiwe here kana ichi izvo hatina kuzviziva. Ndobva tagara ndokuzouya ini kubasa, handisiri kubasa. Ndokuya ndobva ndaisa kebhini yedu ipapo
September ndo pakauya waningirikina vasamungura na DA ndokunzi tine ningirikini judgment yatakapa 2017 judgment yatakapa 2017 iri kutaura kuti iwe Mtigwa hapasi pako but aiwa apa ndipo baba wedu akatsvaga nzvimbo nguva yehondo akaiwana waiwana ndo zviripo nyanza aiwana iri kana musiri kugutsikana moenda kwamunotaura sakadi akazosimuka ikauya kuno ikataura nyaya yangu achazimisa 20 September ndipo ndakaya kuno ikataura nyaya yangu inini hondo yapera muganhu wakanga waina baba neumwe akapfurwa ainani aina sabhukunjati ndakapiwa pangu inini natarombera NS chikwaikwai ndapiwa pangu ipa pangu pacho pari kunzi hapasi pangu zvakare saka tiri ndakagara mupurazi ravabanduri saka hatisiziva kuti muruzevha purazi vane 48 acres dzavo dzavainadzo vakapiwa kwafata infact vanoti iwo vakainherita kubva kunani kuna dera saka ipapo ndo parisiziva saka ndauya kuno kuti mundibatsire changamire nekuda kwendauya nekuti pangu pacho vari kuti ndepawo pakapiwa baba vari kuti ndepawo pese zvaora hapasina pangu pandinapo kana pababa pacho nepangu right. Finish and flow. Ndazwa kuti nyaya iyi yakambotongwa ndi yakatongwa kupi nekupi nekupi yakataurwa kwaHeadman chipewa judgment iyoyo yanda ndosanuti this judgment I don't like it. Why ndisingaidi? You cannot write tsamba as if you are in 2005 then wodhinda chidhindo cha 2024. Yes. So how then does it become a judgment of 2005? You write a letter sokunga uri muna 2005 asi chidhindo chadhindwa ipapo naHeadman ndecha 2024. What do you mean? Urutaurei mandipa imi mati makaenda kwaHeadman 2005 andizvo and this is the judgment yakakupai 2005 ndizvo makaenda kwashe 2005 mukapiwa judgment in 2005 ndizvo ndizvo here makapiwa here judgment in 2005 judgment chakapiwa ndati makapiwa here judgment in 2005 uongo takapiwa then ibambo matora othika ina ndinoona unonyepera I don't want one unonyepera especially kana watora off wozvese zvononga wakutora zvese kwakundinyepera urunzwa ava plaintiff Eric Murtigwa Chitsanza village Mandeya 1 defendant Kizito Bandure address Chitsanza village Mandeya 1 members of the court presiding officer Romberai Medzani Mr. C Mtetwa Mr. P Chikati ndizoka claim land dispute plea both parties were present. Defendant was found guilty for trying to grab land that was allocated to the plaintiff by the village head. Result: defendant was ordered not to disturb or interfere with the plaintiff's land as he was allocated officially by the village head. Date of hearing: 8 October
2005. Date of judgment 15 October 2005. Recorder PC chikati. Ndizvo here? Izvozvo. Achanda pizza. Munongopindura zvandikubvunza chete kuti ndizvo here zvandawerenga ndizvo here? Kamawarenga ndizvo. Ndizvo. Handizvo. Then Headman Mandela 1 St. Barbara's Mission P bag 8048 Rusape. Date 22/09/2024. Ndio stembe Headman. Saka zviri kuti baba pindura iti ndipindureka pindura zvamuri kubvunzwa ndati tsamba yakanyorwa musi wa8 October 2005 asi yonodhindwa kudare rashe musi wa22/09/2024. Ndipo ndoda kuziya kuti zvakambofamba sei because kuziya kwandoita munhu adhinda chidhindo ichi 2024 2005 anga asipo. Asi ndiuyu kauti azvani ndiani ari kwamedzana mwana wake akarambidzwa kumirira baba ndichaona dhinda ka ndichaona ka so kudhinda kwatichaona kwainivalidator zvese chese chakanyorwa pachisina basa chitsamba chenyu hachisina basa ndosaka ndati chinhu chenyu chine utsotsi ichi because tichaona 2005 angasipo tichaona as of now haabvumirwi kumira pamberi pevanhu akamirira ishemedzana. Saka iyi tsamba makaiwana sei? Tsamba takaenda kunobvunza. Ndati tsamba makaiwana sei? Makainyorerwa natichaona. Makainyorwa natichaona. Achisa madetse 2005. Ana vanhu vakatawana. Matopedza nyaya. Akunyorera tsamba achisa madetse 2005. Ndobva azokanganwa manje. Imbavha yakapusa. Ndobva yazokanganwa. Ndobva yadhinda yapedza kunyora za 2005. Ndobva yaisa date ranhasi. Makampa mari. Azviti tamati ndio mahara. Ari kupi tichaona. Auya naye. Saka ari kupi tinashita ari kupi tichaona. Apupurire tsamba yake. Ndoti apupurire tsamba yake mataona kai ndiye akaunyorera. Ndiri chaona akanyora. Asi munhu akanyora ndiye akarekodha apa. PC chikati. Tichaona ndichikati. Pindura recorder anyohwa patsamba apa ndi PC chikati. Tichaona na PC chikati zvakafanana here. Aiwa zvinofanana. Saka Ndiyo mhosva inonzi forgery. I am going to charge you for this. Handisina zvokuti makaendera handisina nazvo. Iyi yamakaita ndiyo inonzi forgery. And because makaisa forgery is a criminal offense. Ukaona munhu akufunga kusa forgery, it means ari kuziva kuti chinhu chaari kuendera nyaya haisi yake akaruza. I'm going to keep this letter as evidence in court that you forged. Imimi na tichaona being the writer, imimi muri accomplice, being the person ari mukati menyaya, being the person again atakura nyaya is evidence to this court. And to me kukoti kwangu you lied under oath. Bambo
mukazwa kuti ndiri muprofita bamba kusi kunyepa muchitobva wakubamba ndendatoona zviri mubhachi renyu saka musazombozviite ba musazove makazviita izvi bamba izvi musazove makazviita muchiya kudare rino iri musazove makazviita hamudzoki kumba nhasi wese une nyaya dzake nhasi wese mapurisa aripo nhasi munokwana rori rinouya pano munokwana I want to know and ndinoda futi commissioner of oaths uyu akadhinda futi apa achitaura kuti a certified true copy of the original. Which original now? Because commissioner of oaths akasaina musi wa 16/10 2024 tichaona akasaina musi wa 22/09/2024. So original copy yakaona ndeipi iye asaina musi wa 16 tichaona ovha zonodhinda musi wa 22 mati iri kumba kana yakafanana neiyi mhosva yenyu iri pekuti commissioner of oaths akadhinda achiti ndaona iye asina chaona because commissioner of oaths kuti azodhinde handizvo aifanira kungaona mapepa anofanirana nezvaanga achida ekare acho akamaona ndobva ati ndizvozvo saka ndaakudhinda because zvandaona nekopi iyi zvakafanana. And on top of that kuti kana commissioner of oaths mamupa pepa rekuti adhinde mukazoenda koisa additional information pamusoro pepepa radhindwa naCommissioner of oaths imhosva. That's why ichinzi kana uchida kusainiwa naCommissioner of oaths unoenda nechinhu chacho pamberi chinosainwa in front of the Commissioner of oaths. Commissioner of oaths haadhindiri chiro kumba kwake kana mubvawaba kana kuuya chakadhindwa anda kuona iwewe netsamba yako wobva waproduce ID handizvo saka nhasi imi mune mhosva Commissioner of oaths ane mhosva tichaona ane mhosva makabatsirana kufoja eleta yekuda kuya koita inini benzi panapa ndati kwese nangbamuza zvoda kufunga chete Commissioner of oaths akadhinda musi wa 16 kuti mapepa yandaona akadini akanaka handizvo asi paakaona papasina chidhindo chati chaona ba chekukonfirma kuti mapepa aya mama wayana anga flat through ishe memandeya tichaona kovha zvinodhinda pamusoro pechidhindo chani chaCommissioner of oaths akachidhinda rini musi wa 22/09/2024 commissioner adhinda kare tichaona kokodhinda pamusoro after a week after commissioner adhinda 2 weeks after commissioner adhinda imhosva yakakura iyo heyo chakadhindwa musi wechingani musi wechitatu achidhindire apa achidhindire apa chamenzani icho ndechekutanga chidhindo icho chaCommissioner of oaths ndechemusi wechitatu izwai bambo chino munozandwa alright this is 16/10 but iyi handika muri kuona already chandisiri kuda inini iyi September alright this is October handiti icho ndicha September it's okay but still chati chaona handizvo chati chaona chakadzimwa ichi chakaitwa sei kuzimwa kuti ndati chakadzutwa apa ndobva chadzutwa futi apa what was he changing padate achifamba zvakanaka pane zviri kutaurwa nekubvunzwa hongo kwete aisirei date apa vharidzima ovhaisa rimwe date ovhaisa apa ovharidzima ovhaisa rimwe date handizvo
On top of that, murikona mataura imi nemuromo wenyu kuti akanyora tsamba indiani ndichaona nditi. Asi tichaona padare re 2005 anga aripo here. Tikubasa kwenyu kana usabasa ndima waine tsamba iyi. Mabva kubasa kwenyu mukauya netsamba. Ndiri kuvhunzai zvamauya nazvo. Zvinoda kubatsirai mudare munomu. As witness. Andrew, ndati 2005 tichaona matindi yakanyora tsamba iyi. 2005 anga aripo here tichaona. Because anga ari recorder. Ndi PC chikati. Saka munhu aifanira anga akadhinda apa. Achisaina pepa iri pasi panapa. Ndi PC chikati. Ndiye clerk of court. Ndiye anga ari clerk of court. Uchiyevere chikati. Chikati uchiyevere. Auziya. Murugari. Makabhadhara tichaona mari kuti akunyorerei tsamba iyi. Then why akanyora tsamba iyi kuti akunyora iye aine proper LC4 form. LC4 form riripo rakanaka rinopiwa madzishe ese. Why akaprefer kunyora nemaoko kudai? Kunyora kwakati original. Aiwa, kana asikizwa izvi, ona mukusainoza kutaura izvi kuti chitsotsi chakashata. Akati original handisi kuiona. Handizvo. Kana akati original haasiri kuiona. Aida kuiona kupi yasi yakainyora. Kwetini zvinomboti iri. Tarisai zvinhu zviviri. Zvakasiyana baba. Ndati zvakasiyana papi makangutsaisa kuti ichi chakataipwa ichi chichikutaurira kuti zvekuita nejudgment zvese zvinonyorwa apa. Asi iyi this is handwritten. Asi iyi she uyu handiti neuyu madzishesa wanopiwa zvikwanisiro zvakafanana. Then why did he prefer kuti haikuti haikunyora pane kushandisa iri? Aibana kutora blengo nyora. Kuti nyora tsamba. Anyway, tiri papa. Ichi ndo chekutanga. Chekutori kwandiri judgment iyi. Haina zvainoreva. Umbavha wega wega. Kechipiri, nyaya haina kumbopinda mudare here futi. Yakazopinda 2017. Pakanzi chii? Ndopandati ndakanti basa wakati vari kuzoka kuwa kwenyu kubasa nekusava kubasa. Ndabvunza kuti kwakanzi chii 2017 mudare ra 2017? akanzi ndepabanduri. Pakanzi ndepabanduri. Panzi ndepabanduri kubva madini imimi. Ndopelakaya kugara musuwa na September. Pane judgment yabuda. If yaitaura kuti ndepabandure. Andika? Mova maenda kotsamira judgment iya pasi pepiro. Ndobva vati garei 8 years down the line. Mova madzoka mamatanga kuwaka. Pamakaziya pasi pano. Penyu. Judgment ya 2017. Isakuna kuipiwa. Pawakauya wana vasamungurya. Wakaita kuti judgment iyi takabvisa chi Mutigwa. Tati Mutigwa ndini uyu muzukuru makabvisa. Aiwa, izwai baba. Muzukuru waMutigwa akagariswa panzvimbo pasiri pake naMutigwa. Saka kana pakudzingwa panodzingwani? Mutigwa muridzi. Muzukuru wamamiyayi. Mutigwa watora muzukuru wobva agarisa pamusha wani wake. Ndizvo pakaza pasudiwa munhu apo zvikudiwa kuti adzingwa ndiani?
Imutigwa. Common sense must be. Ndio mudzingwa. Adzingwa ndini. Ndiwe iwe zvakanzwa kuti tadzingwa. Wakatozvinzwa kuti tadzingwa. Handiti? Kubva wadii ndo pane question yangu. Kubva wadii zvakanzwa dzingwa? Ubva wadii. Wakati tiri kudzoka after 2 weeks. 2 weeks havana kudzoka ndikagarira. Unobva wadii. Iwewe zvasina kudzoka. Bhoza wanga wadzingwa. Angada kuenda kutoilet ndiana. Angaine manyoka ndiana. Ndiwe wadzingwa. Ndiwe. Saka nokuti iwe toilet chaya kwandiri uruti. Kana uchiti iwewe toilet ngauye kwandiri uruti. Uruti ipo. Because izwaizve why hatifani kupedza vada rino nguva nezvinhu zvamunoziva but muri kutsvaya kuda kuita sei kugadzirisa musi wa 08/11/2018 land dispute file agreement to relocate and acceptance of new boundaries. This note serves to confirm that I, Neva Mtigwa of Chisanza village, Ward Chakucha ID number 4212309-1S50, on this very day of 8 November 2018, agreed to relocate my residence from the Bandure homestead to Chitsonza village. This agreement to relocate is a mutual agreement between myself and the Bandure family as a solution to our boundary dispute. I therefore undersigned below as acceptance and commitment to the dispute resolution. Murigwa Neva, signed 08/11/2018. Witnesses Chikwaikwai Alois Tafirenyika, village head Chisanza, Mudawariro Karo DA's office, Samgure community service officer, Mutasa DC and everything. Saka imimi to me it doesn't make any sense. Ari kupi never. Simuka never. Iwe never. Batsira mwako. Kana uruti wewe zoruta wala wewe. Zuta wanitsekuru wako zili correct. Handichanzwisisi. Kana uchiti I never Mutigwa serves to confirm that on this very day of 8 November 2018 agreed to relocate my residence from the Bandure homestead to Chitsonza village. This agreement to relocate is a mutual agreement between myself and the Bandure family as a solution to our boundary dispute. Urikuti, how can you sign this letter on behalf of Mtigwa knowing very well that letter is yako? How could you represent wana Mtigwa iwe urukusiwa kuti haisiri yako? Kana tsamba rukuizere. Saba ndukuizira. Urukuizira. Ndio wakanyora. Andi ndakanyora. Yakanyora nani? Ni wasamuguru. Aiwa, kunyora wasamuguru wakanyora. Andi wanyora akasaina ndiani? Ndio wakasaina. Saka kunyora zvina basa. Chiri important kuita sei? Because zvazvi kunyora hapa zvinhu zvangu chitaura. Kana kuti chirungu chacho maichinzwisisa here chainyora. Kana ngasikazwisisa. Aiwa, but inini mvunza wangu ndekuti ivi nyango wanga wasikazizi. Anditi ndiwe wepanosaina. Padare raida muridzi wenzvimbo. Raida muridzi wechi? Wenzvimbo. Andizo. Agreement yeda futi muridzi wechi? Wenzvimbo. Andizo. Singazvifungiri. Shamwari. Ukangosvika umba mako kamukadzi akarara nechikomba mubhedha pako. Is that planned? It's not planned, is it? Then how do you react? Amira, how do you react? Tuzatuti iwewe apa ungati ndakafutwa ba.
because uri paumba pako pauri kugara pastendi pauri kugara wobva mataurirana mazopedza koizosvika pekunyorerana then wadotaura mukoti munomu kuti azi pane zvandandatambwa wanga watambwa wakapiwa mari saka chii chakaitika chakakuti uchinje brain chii ndine pawo ndakakaisa kuti pauchirungu ndakati on my behalf sake zvangu handitika ndisingamiriri chinyi aiwa unoti on my behalf pachiro chisiri chako sei iwa kanga hauna kuti on behalf of wakati on my behalf wakazvimirira difference yechirungu chacho ndakazvimirira ndiye kana wakazvimirira une munda here iwewe aiwa ungati inini ndifa une munda here iwewe aiwa auzopindura ba wakazi mune munda iwewe wakati une munda here saka unyora ichi wanga unyora ichi wanga chibva apa tsvagiro kumwe na sub aiwa iwe wanga unyora ba because chinhu chachiri question apa baba chachi chekuti pamakagara iwewe never newamwe wako handi penyu bande pabandure andizvo saka ndobva kwaizi chibvai apa endai kupi kumwe handiti then ndobva kuti wongu tenzi awirirani chitipai mapepa tidini sisaidi mova mapiwa mapepa mova madini masaidi nhasi urwa kuti anozwa chirungu inini dai pakanzi on my behalf auruti iwewe zvawakanyora chaizvizorutawo wakanyudza sekuru kana wakanyudza wakanyudza sekuru saka sekuru zvaanoita manje kwawakapiwa handiwe wakapiwa ndisekuru iwe hauna uchanochengeta futi kwasekuru kwachitsanza wagara uri munhu wekuchengeta because uda kuconfuse vanhu iwewe nezvinhu zvaunodii nezvinhu zvaunoziva wakasiya wadzingisa vana sekuru iwo watsvaga kwako kokotora kwana sekuru kwaendeswa vana sekuru vaita kwako wasainira ende arutaura zvakanaka basi arutaura on behalf of dai kuti vati iwo watishiya on my behalf panzvimbo isiri wainyara kuti on my behalf musha usiri wako aiwa chirungu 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 manyoka mukoma anaonyepa anaonyepa usaziva but achiziva ivi nyango dai papakanyorwa kuti on behalf of panga pasinganyorwa kuti on behalf of nefa muchigwapa panyorwa kuzi on behalf of ani ndiye muridzi wemunda papasinganyorwa kuzi on behalf of nefa ba because never hauna chiro ba wakapiwa ndekwasekuru uchatsvaka nzvimbo kauda kugara uchatsvaka pako zvekuramba wakahenga nasekuru zvisiyana nazvo ende ndombobvatika ndikataisa mapepa zandiri panaya ndina panapa nekuti you were told kuti imimi if you are not happy nedecision you are supposed to appeal within a period of 21 days. Did you do that? Yes. Makapila kunani? Last September. Ani? 20 September. Which court? 20 September. Bambo. Bambo. 20 September 2024. Murukutaura iro ra 2017. Yes. Andaifunga murukutaura iro. Ndikutaura ra 2017. Ra 2017 isati nakuapila. Yes, but according to my papers I out of makataurwa imi kuti kana musiri kufara neizvo itika you are supposed to appeal within 21 days. Ndikurevera iri pandakauya chimirira chi makaapila here hatina kuapila zvakafanana nezvakaitwa futi pane ukasapila ndoto wakuzikana bambo pakapiwa decision andika if you don't appeal against the decision it means that the decision given is binding. It is only suspended kana maita say may appeal against that decision to a higher court of appeal. Mukapiwa decision kwaishe musaka appeal against decision yamapiwa kwaishe kuti uye kwa mambo
decision iyoyo ndiyo yamunotedzera iyoyo. Iyo yacho ndo isina kuitwawo newekabandure kuti isusu samatitonga muchiti apa ndepamutirwa hatina kuona nikirikini tsamba yekuti isusu hatina kufara nazvo sezvatakaita isusu kuya kwamuri hawana bambo. Nyaya iyi I've got the background, bambo. Chakazoti nyaya iende kuofisi kwa-DA yanga iri yanga iri nyaya yekuti isusu takauya kuzogara padongo pababa. Mashure the case was because nyaya makamaenda kwamedzani. Maenda kwamedzani ndo manorova bhora renyiri. Manorova bhora iri because akaisa nyaya kwa-DA haandimi beni. Nyaya yakaiswa kwa-DA nebandu refamily. Wana bandureka wakatowapila kagrees nchi decision kubva 2005 kwakuya 2017 ndo apiri yacho inopiwa grace period yakadii. Izwai ndikutaura baba. Problem yemunhu you are trying to be technical. Don't try to be technical. Tarisa nyaya badzi kuti nyaya iri kuti chii andizvo because ndiri kuti inini nyaya iyi makatonza appeal but hamuna kuappeal. But madaro musina kudaro andira. Imimi instead kuti munge mutonetsana kukoti kunomusha kukoti kunomushisa. Munhu wamunofanira munonetsana naye imimi bambo ndinefa. Munhu akatengesa nyika yenyu ndinefa. Kwese kwamuri kuya kuno kuisusu kushanda kuno kuisi documentary evidence. Yezvakaitwa zvese zvirapa izvi. And there is a decision inapa iyi. Yakasainwa ndiani? Ndineva uyu. Akasaina decision iyi ilapa iyi. Ndosaka nduti munhu amaifanira kamagara naye pasi. Neuyu. Ndiye akatengesa zvinhu zviri zvani? Si zvake. Tiri ipapo iyo tsamba yayo takaikumbirawo iyi kuofiskwani kwasamunguri twice asi hatina kuipiwa iyo yemakabata. Makaikumbira rini? Musi wa 20 musi wa 20 gore rino. Alright. Musi wa 20 mwedzi uno. Mwedzi wakapera. Musi wa 20 muna September. Ndoba makainyimwa. Kutanga musi wa 16. Musi wa 16 takaenda kuofisi. Hatina kuipiwa. Tikanzoenda kukanzo. Takaenda kwa-DA. Tikanzoenda kukanzo. Kanzo patasvika hawana kutipa. Tikasiya tataura kuti no kana chibvira tiisire paifoni. Tikadzoka futi musi wa 20. Imi mamuda kuishandisa chii? Taida kuti tigozoya nayo kuno kuti ndinayo kai. Ini zvese zvinoitika zveland zvekomunal land ndinadzo. Zvese zvinoitika mumadzishe kwese zvese ndinazvo. Mukazvitarisa handiti yakaita zvekunyorwa. Haina kuitwa zvakaitwa yemusi wa 5. Munoziva chinoitwa here baba? Muri kuona the difference between this letter. Muona musiyano uripo? Maona musiyano uripo? Kuti date rakanyorwa apa musi wasainwa, date nechidhindo chekanzo zvakafanana. Date iri kutaurwa nezvaro mukati nechii zvese zvakafanana. Asi pane iyi tsamba iyi date rakaitwa nyaya 2005 nedate rakaiswa commissioner of oaths nedate rakadhindwa namedzani zvese zvakasiyana. Angamona pane nyacho kuti iyi tsamba iyi neiyi the difference ndeyekuti iyi zvese zvakafanana asi iyi because inini kwandiri ka you cannot use this tsamba ichi as evidence in a court of law kuti judgment haisi judgment by
ifojari ndoda kutokutongai medzani nemi nakomishina of I want to know kuti commissioner of courts akadhinda apa aonei ndisvo anoda kuona ichocho because akaenda netsamba yekuna commissioner of courts ndiani ndimika saka chamakaenda nacho chii chakazoti commissioner of courts adhinda tsamba yayo ndaikangana kumba aiwa tsamba yacho maikangana aiwa iri yeshe yakataipwa here haina taipwa so the difference is the same kana yakanyorwa nemaoko kudai bambo kana yakanyorwa nemaoko sei hapana musiyano andi but ini ndiri kuti ndiri kuda judgment isina kunyorwa nani natichaona ba ndiri kuda judgment yakanyorwa nani nachikati because pakapinda nyaya yenyu sekutaura kwamuita imimi anga ari clerk of court ndichikati haasi tichaona ba saka tichaona ari kunyora tsamba iyi sani because haana chaanoziva ba panyaya iyi alright tinokwanisa kuita zvinhu asi zvinozopruvha kuva very expensive kwamuri kuti ndakuchikumbira kuti endai motore tichaona nababa wake ndakuwada kuti wakuwapindure mubvunzo haupindure kuti tichaona yakafamba sei takaitika zvokuti ndakaenda kwatichaona kwashemezana ndasangana natichaona hatati kukumbira judgment ya 2005 zanzi ndichakutsvakira munekazama andidika ichibva zvokufona andidika tichaona mazoiona here handidi kutsvaka kana ndakutsvaka tichazoti inyoro ndozokutumira nekombi saka vazotsvaka vazoti yakaonekwa saka chakutumira nekombi saka tinyasi kuzwa actually munhu akanyora akaitazokutumira akamona muri tuiva baba mauda kutonyepera muri tuiva uyu wati yakanyorwa tichaona but mimi mauda kubudisa tichaona mukati menyaya asi uyu wataura kuti tichaona ndiye akanyora tsamba abvunzi mundai communicate naye saka iwo kwako kana asiri tichaona saka akanyora ndiye wezi ndaramedzana haanyori boda ndiani akanyora ndose asizwa akanyora ndiye asi chidai kucommunicate nani saka judgment inotaura tichaona ndaiona ndiyo here yangada kutumira pakombi ndiyo yakuti ndaiona aiwa mati imimi tichaona wati judgment ndaiona ndichaitumira pai pakombi mati yakazouya ndosaka ndikubvunza kuti ndiyo here yakauya ndiyo ndokaitamira pakombi so kana iriyoyi inobva indoza futi kuna bamba inonzosa futi kuna bamba wapi kuti akazonoisisa zvidhindo izvi ndibambo awo chidhindo icho chiri pasi icho ndakarichiisa kusita ko ichi yakadaro payakanyorwa so akauya yacho yakamwe yakadaro izwa izvo bambo kana chatonyorwa kudai kuti zvazviri nani kuti tichaona anoninyora kuti mambo Mutasa nyaya yakati ishemedzani wati gore rakati takatonga nyaya yakati nyaya takaiona yakadai zvakabuda zvakadai handizvo tsamba iyoyo yezvakaitika musi iyoyo hatisiri kuiona pairi ba wobva adini baba wobva asaina wobva adhinda chidhindo chenhasi kwandiri nyaya yatodini noti kuti murundi taura kuti tsamba yashayikwa asi murundi tauya nayo azonyora apa ndiani because I know very well kuti tichaona 2005 anga asipoba saka azonyora nyaya yezvinhu zvakaitika asipo ari kunyora sani chinobva chaita chitsotsi umbavha chero mukatarisa akatoenda kudare akaenda kudare mukoma wangu ini mukini wangu ndakatoenda kudare kupi mukoma wacho
akashaya akashaya ndina ngamuona zvino zvanizosa futi kuti kana mukoma wenyu ari akaenda kudare naneva saka sei mukoma wenyu akazoti neva azonyore kuti ai neva imi mukoma wenyu muri dzere ndangari sei neva akazonyora tsamba mukoma wenyu manga aripo asina kunyora tsamba kubva ukoti nhasi nekutoshaika imi kubva ukoti nhasi nekutoshaika aiwa izvo bambo kana mati ndiye anga aripoka iti means kuti nyaya idzi dzakaita kuti neza kusvika neva azodini azonyore apo handizo mukoma anga aripo mukoma akashaika rini akashaka rini saka hapana umwe anga aripo padare ipapo kunze kwamukoma iyeye ndiyega akaenda kudare kwacheko akaenda nini ndiwe neva zviro zvese zvinewe neva saka sekuru nemuzukuru chimbodzokerai munogara pasi futi mutaurirani mazodzoka marongwe because nyaya iripo chokwadi chiripo kuti according to these papers nechii zvese zvinhu zviripo apo zvekutaura kuti everything is there zviri kutaura kuti chini hapana munhu akabirwa ba chini chakawiriranwa mukaita sei zvese mukaita because in the first place the reason why never wakapiwa nzvimbo yekugara kwanyatsanza is because of this case munozwa nyangwa ivi kuti never agare pari kugara kwachitsanza kugara kwaneva kwachitsanza ndo chekutanga saini yekuti nyaya yadi yapera because land iyo yakapiwa kwachitsanza yakapiwa iri alternative chii akamuzwa bambo yakapiwa yari kuzi hatichakubvisi yedu mahara masabhuku chibatsirai sabhuku chitsanza ndobva ati no ndinapo pekuti wadi waenda ndobva wanongedzerwa ndobva waenda waunogara asi pamunogara ipapo wakanogara pasina yasekuru no itori yasekuru asi akadonyoresa kubhuku ndineva neva wabva anonyoresa mubhuku kuti ngeyangu asi pari because akabviswa uku haasi neva ba akabviswa uku haasi neva ba ndisekuru akaiswa uku ndisekuru haasi neva ba iyo neva tipetinzwa kune chekutaura here pane zvekutaurwa neva akabvisa munda wasekuru pakuvaachanga pano aiwa inotora makodingo nemapepa endakabata nezvamutaura ndozvandinotaura chete inanditauri zvausinaontaura zvausinaontaura handingotauri imimi raiti namurugara kuti zitwadunguka baba kupi ipapo pakafika nababa vacho ndopati no izwezvo baba iyi tsamba iri apa iyi tsamba iyi iri kutaura kuti makabviswa and you agreed ndozvaitaura makabviswa mukabvuma asi izvozvo izvi maakuda kudzoka neva kwarugara kugara naniwo nemhuri yako kuwana sekuru vari saka iwo pawakaenda kugara apa wakaenda kugara ipo uchiti uri anipo pa ukandirereka kwana sekuru kwauri kugara ipo kwandikugara izvozvo andabva kuti munhu vasabhuko kundirokakugara aiwa according to my papers wasainira kuti uri kumo according to these papers handiti sabhuku ndiye akazitsvagira vanhu vabve apa waende apa iwo ukasainira iwo akasainira zvese izvozvo izvi ndiwe saka iwo in the process yekuita zvese izvozvo wana sekuru vari kuita kuti muzukuru tine muzukuru wazozwa kuti muzukuru imbavha unoba nepenzura nepepa fambira cho zvakaita ka zvangondisvibisa mwoyo
ndakambodudi aiwa iwe unospa moyo nechinhu chako iwe zvafana kuti mukadzi wemunhu wahura woti iriri ndakutobva pamusapana kuti mukadzi wamukoma wahura zvava zvanisvipisa moyo ndakuenda kugara pamusoro pegomo anei newe mukadzi wamukoma uko mukadzi wamukoma wako iwe mukadzi wake wahura zvingakubvisa pamusha pako here izvo kuhura kwamaikuru kungakubvisa pamusha here pako iwe saka wakabvirei chakakusvipisa moyo chipa chinhu chisiri chako iko kuzosainira aiwa chakakusvipisa moyo chipa chinhu chisiri chako. The issue here is about ownership. Azi wakatumwa netsamba yekopfimba musikana. Iwo vaisa tsamba yacho muhomo wapfimba musikana wacho. Watora musikana wacho. Watorora watoita bhori. Saka nyaya hapana yakomana. Nyaya iyi according to these papers nezvandikuona apa. Chandikutoona apa ka. Sabhuku wacho ari. Munosiya vanhu vacho vari critical kunyaya yenyu munovasiya. Because apa kapa village yedu chikwaikwai ndiani aripi takangona waniwo ndiwo wane chekuita nenyaya iyo medzani nachikwaikwai. asi sekuti kuuya haifana kuuya sekutaura kunokuita sakaizvo hatinange dadadi taziva. Saka pari zvinezvi sekutaura kwamuri kuita inini pangu pandakapiwawo pandiri kutaura ndakapiwa 1983 nasapukuta rombera chikwaikwai pari kunzi zvakare ndipangu nemuriwo kwabanduri. Saka hatisizoziva kuti parichagara pacho ndipapi pababa yesi pagrebwa then pangu pacho ipapo ndo paronzi kuti hapasi pangu ndo chachitemo changu izwai bambuka ukapinda mupurazi remunhu ka hazvina basa rekuti wagara kunorth kusouth kuii wagara pakati wagara kupi as long as purazi rino riri remunhu iye ukaramba uri kuti tso wagara panhasi uchigara as long as uri mupurazi rino ucharamba uri kudzingwa. Sekutaura kwandaita ndati inini pangu pasabhuku akapfurwa wayehondo 1978 ipapo ndakazopiwawo inini nekuda kwokuti mai vane murume anga apfurwa wakati kuti ndame ndiri muno ndoramba chingoona murume wangu ndopendakazopiwawo inini nasabhuku. Saka ipandakapiwawo nasabhuku 1983 ndipo zvakare pandiri kuti pari kutorwa futi izwai bambo zvamatotaura ndikwandiri hazvito make sense. Munonzwa sabhuku haakupi kuti hari allocate private property. panzvimbo sabhuku anopa virgin land apo pasina munhu akambogara apo pasina chii kana chii ndo panopiwa nasabhuku. Noti kuti apo pamba pane dzimba idzo sabhuku osvika woti ndaakugadzika munhu ipo papo hakuna zvakadaro. shangamiri zvandiri kutaura ndezvekudai ndiri kuti amai vane murume akapfuwa nasabhuku handiti vakasarenda kuti inini handichakwanisi kugara muno tipei tsamba yacho because kana munhu uchisarenda tsamba kusaso kumusha kuna sabhuku unonyora tsamba yekuti handichapadini handichapadi ndaakuenda because of sabhuku anochengeta mufayo nhasi zuva renhasi ndo painobuda. handisi kuziva zvangu kuti kana vasina kunyorerwa tsamba kana vakadi to me has make sense. Why has make sense kuti munhu akafurwa 1978 and hondo yacho iri kutopisa haana kukwanisa kubva ipapo kutiza
wozoti Hondo yatopa ndatosununguka 1983 ndio pakutanga kuti ndakutiza ndakwe imi murungoti here nekuti makwana pasina munhu mukafunga kuti pamwe munhu ndozvatiza kana kuti muruti kozi mukadzi kana akuona chipoko chemunhu yamuizva zoti akabayiwa nepfuti saka mukadzi anoona chipoko chei munhu amuruziva imi muti akabayiwa nepfuti akaona chipoko kana kuti kudii aiwa anyway iyi nyaya yaka tinaswera tikunetsekana tichibva panapa for now ka nyaya iyi musha uyu ndeye kwabanduri according to these papers musha ndeye kwabanduri imimi endai motore anzani ndiani shemedzani nani nachikwaikwai muuya nawo panapa nemawitness amunofunga kuti aripo then kana waine masubmissions avo taaona ndipo tokwanisa kuti unoti nyaya iyi pane zviripo kana kuti hazvipo asi as of now nzvimbo ndeye kwani kwabandure whatever you are doing paland iyoyo stop kana maona kuti zvese zvekutaura izvi hazvisi kuita izvi you continue to appeal upwards zvichingodini asi munhu wandiri kuona achipinda mujeri ndinevha natichaona medzani nakomishina saka pamuri kuuya kana mafunga kuzoya futi uyai nevanhu iwawa musakauya nawo ndichavatsvaga ndega endei endei Teach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifamira Dochipondora, dochipondora tete.